Nhasi ndinavo vapfanha vaya vaya vamunoona vachiita makomedi komedi. Havasi vega. Vapfanha ava vakawanda. Ndine vana vemidveg. Midveg sangano revana vadiki. Ndine sangano revana vane makore mashanu kusvika pa 21 years. Vana ava vane makore mashanu kusvika pa 21 years. Vanonamata sangano ravo vega ravanonamata vachidzidzira kunamata Mwari sekuti chinamato chinhaka yevadiki. Saka vanhu vanofungidzira kuti vana ava vari kurasika, asi rega ndingodzidza vanhu kuti mwana wechinyawu anotamba nezvinyawu zvababa wake, mwana wen'anga anotamba nehakata dzababa wake, e, mwana wemuroyi Nomona aitamba nemusoro yemazizi inenge irumba yababa wake. Zvino uyo anonzi Hilton, uyo anonzi Philip, ari pazeri pangu anonzi baba Inoka, vese madzibaba. Vakomana ava havagoni kungoteedzera ndimi chete, hapana anovadzidzisa kuteedzera ndimi. Asi zvinoita vana vadiki manje, pamunenge muchitaura nemweya paye muchiita namasheko horobhaina, hey hey, vanenge vachiona. Saka ndozvavanozoteedzera vakudzimba nguo dzatinenge takapfeka dzedzi vanenge vachiona. Ko zvinenge zvakaipeiko pane kuti moona vakaka chingoma chedehwe rakudzidzira nyau netraditional dance zvinotadzira chii? Zvakaipei kuti vana vafare zvavachiteedzera ndima yemanamatiro avo? Ndinonzwa vamwe vachiti hee vana vakuita mhemherero, hee vana ava vanenge vakutotora rushambwa, hee vana vanenge kutaura kunobva papi ikoko? Hilton, Philip. Baba. Kwazisa vanhu. Makadini vatesta rangu ndonzi baba Philip. Baba Hilton. Ndinokukwazisai nemutsa mutsvene. Amen. Eh, vaino kwazisai vanhu. Kazwai madzibaba. Inini zita rangu ndonzi madzibaba Enoch. Tinotenda. Tinotenda. Philip, taurira vanhu zvidiki diki zvawakadzidza kumiddle age. Varokwamore. Areloa. Ndakutaura zvandakadzidza. Varokwamore. Areloya. Chanzi Inoki yanga iri ngirozi yanga iriko kudenga. Saka mwana ano waitaura pamwana anonzi Inosi abva anzwa akagara padombo akabata runama. Zvikanzi Inosi Inosi ukufungei? Zvikanzi ndiri kufunga imimi Mwari. Zvikanzi chinditevera. Jeshuwa akatevera. Akatenzi Inoki obva Gidhoni ari pamuti wemunara kubva waenda pamuti wangu Gidhoni paanga ari zvikanzi Gidhoni kubva kwangu useri kwezuva dakudzoka wane mhotsi kubva usazodya muti wemunana uyu Yeshua chiremba Inoki chakaenda kuseri kwezuva kuseri kwezuva zvikatenzi nokwaenda kudaro Isaya naJeremaya wakabvunzana zvikanzi Jeremaya uri kuoni zvikanzi ndiri kuona miranzi zvakwana zvishoma chete Hilton taura zvawakadzidza toni inini zvandakadzidza pana tenzi Enoch Ndakaona mabasa mabasa akasiyana nekuti Tenzi Enoki n'anga vakatiratidza nekuti mapofu vakatiratidza zvose vakatiratidza n'anga vachibvirisa Tenzi Enoki nekuti vakatiratidza mabasa Tenzi Enoki vakati inini ndiri wechitatu kubva kuna Adhamu naEvha vakati ndiri mwana weMiniroti Zvakwana zvidiki zvavanenge vachidzidza vari kusango kwavoko zvinozovakorekta vauya pakati pedu but muri kuona kuti vane memorize baba ino muradzidza makadzidzei kumiddle age ndakadzidza kuti mutungamiri wedu hawatukwe futi vabereki vedu hawatukwe musadzidzire kutonga mwari Inzwai mwana uyu akadzidza kuti mutungamiri hatukwe, vabereki vedu havatukwe, uye musadzidzire kutonga Mwari. Vana vemiddle age ava vamunoswera muchiti hei vari kutora mhemherero, ndinawo pano. Maita basa. Thank you.